Yes, kani. Ukubva kwakachena chena so. Kumbare. Ah, kumbare. Ah, ndokukuvhura kuti uri mota rinosenzeni kana. Unopinda nepasa apa senzeni. Andiri bho zvangu kurise kwanga uri. Ah. Otenga netwani? Nhamba dzenyu zvindogara ndikufonera. Oh. Na, alright senzeni ndinokupa. Mozoti nemakaenda tenga lari netwani. Eh. Kai kune mabhando akachipa kunetwani. Oh. Oh, kunetwani. Netwani kune inonzi One Fusion ka kunetwani. One Fusion unotenga mabhando ekufonesa, emaSMS nedhata rekupa rekuita zveintaneti nevanhu. Rirai mota ipinde. Oh, mina ndimbovhura shamwari. Ii, cause ah Kai One Fusion unotenga data rekufonesa, ugotenga maSMS, ugotenga zvedhata reintaneti. Kozoita futi zveinonzi More Gigs Bundle. More Gigs Bundle inenge ine data rekuti kwai unenge uchiona zveYouTube, kwai nezvimavhidhiyo zvemaNigeria paYouTube. Ingako. Then kozoita inonzi Kuluma 24/7. Kuluma 24/7 kwai inenge ine maminutes ekufonesa, mavoice ekumaminutes ekufonesa, handiti dai maminutes acho anenge achifonera manetwork ose chero amwe asiri enetwork. Inga zvakatonaka chose. Ndine nhamba dzenyu ndogara ndikufonerai. Sure. Kozoita reWhatsApp, kozoita kwai reTwitter, reInstagram, reFacebook, zvose madhata. Ei, inga zvakanaka chose. Eh. Ko imbori kupiko foni yacho? Ndambokotenga foni, ndatenga foni mugare. Kwana senzeni makazoita foni rinhiko imimi munozotaura zvemalaini emanetwani? Ndatenga botdikoni nyuwani, ndatenge foni sharu zverasiyana nemi. Ndatenga mubari, ndatenga sezvadakomana vemubari. Inga hako. Tablet yakafanana nechi yakaita sechilaptop. Apa zvaitori nyowani mfunge tirisaona. Nyuwani. Oh. Ingotoita sefonera kuzvisvinu zvinhu nosenzeni. Vandirongedzera vakati usabata usabata kusvika wabuda marare kwanobigwa nevanhu. Oh. Hey. Raimusabuka foni yangu. Okay, Tecno Dropad 7F. Oh, foni yangu yandepi? Ifoni ipi inosenzeni? Oh, vandirongedzera foni yakanaka so. Wavharo senzeni kuuteme watengeserwa foni wambovabvunza here wamboratidza foni yacho here kuti tepe ipe foni? $100. Vandiratidza foni yakanaka. $100. Guys, do you know that you can now buy Net1 USD bundles? How? Okay, just buy Net1 USD airtime and convert it to bundles. Simply dial *379# and buy your Net1 USD bundles.